Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenye skimba no fumura no itama. Timu yangu ndi mukuita zi zviri kupisa na skimbo aiwa zviri kupisa chokupa timu yangu basa tapita pana zviri kupisa vanasi mangobaya bhaja subscribe so that musade pana shift nechitika chikupisa mezia sa timu yangu yeli pana penya ya maititi wakazoenda kusejaira mena yave netweitwa uchobeta maflat chami chichichichi saka doti munhu zviremeka zvakashitaura ranzo nini ndakabvisa 50,000 rand kuti vaitwa zvanga vachiita vachitayiwa 50,000 rand yaisi mari kwandiri asi ndakaenda ndakanogadzirwa skin musikozi skin yangu yanaka here ndiyo skin muri kuona kuda pa screen penya apa komane kana 50k chiro vichiwaiwai kudai kona wapinde denga saka kuti muzvigiremeka vachitaura zvanga vachitaura vachisimbisa vanhu tiende mujungwa chichimugadzirwe skin but skin yacho ndanga muchingooneyo iyi zvinzwiremeka zviri kupisa na skin zviri kupisa tokupai keep on subscribing sangana muchikapu chera apana operation yandakaitwa. You understand what I'm saying? I was just getting this face removed so I can have a perfect body yekuti wotkapfeka ma beach wear. So you see how my tummy is like now. You see how flat my tummy is. Do you see? That's what I went to get. Anti murukutona apa pakatoita red. Panoiswa majekiseni anopinda nemukati. As you see these red items, majekiseni aitopinda. You understand? So that vabvise my face dumburite flat. Because some of them we never knew kuti kunotopfekwawo mabikini nemabra taitonyarawo kupfeka pane vanhu. You understand? So learn to learn. Kwete kungomhanya. You see, I was having that structure. Look at that structure now. If you look at that structure, mukatotasa pane mastitch aiwa ndaitogadzirwawo neskini yanga yanetsa mufunge. Ladies and gentlemen, I have come to show you my skin one more time, ladies and gentlemen. Kuti mufunge takazoendawo tikanonowo kwatinogadzirwa maskini akatogadzirwawo achitobviswawo. You understand? Saka muzonyanyude kubva madzamisa kubva marwadziwa. 50k is nothing. If I can drive a Benz, a big badge, what can stop me from spoiling myself? Huh? Hey, 50k, what is that? Unovunduka 50k. Mukore uno kuvunduka 50k. Apana operation yandakaitwa. You understand what I'm saying? I was just getting this face removed so I can have a perfect body yekuti wotkapfeka ma beach wear. So you see how my tummy is like now. You see how flat my tummy is. Do you see? That's what I went to get. Anti murukutona apa pakatoita red. Panoiswa majekiseni anopinda nemukati. As you see these red items, majekiseni aitopinda. You understand? So that vabvise my face dumburite flat. Because some of them we never knew kuti kunotopfekwawo mabikini nemabra taitonyarawo kupfeka pane vanhu. You understand? So learn to learn. Kwete kungomhanya. You see, I was having that structure. Look at that structure now. If you look at that structure, mukatotasa pane mastitch aiwa ndaitogadzirwawo neskini yanga yanetsa mufunge. Ladies and gentlemen, I have come to show you my skin one more time, ladies and gentlemen. Kuti mufunge takazoendawo tikanonowo kwatinogadzirwa maskini akatogadzirwawo achitobviswawo. You understand? Saka muzonyanyude kubva madzamisa kubva marwadziwa. 50k is nothing. If I can drive a Benz, a big badge, what can stop me from spoiling myself? Huh? Hey, 50k, what is that? Unovunduka 50k. Mukore uno kuvunduka 50k. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenye skimba no fumura no itama.